Masquera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kuchanga kako kuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana chingwa garuka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigira nyeno rwadza nyeno sirisa. Nye muri kuona yapa picture yo muri Zimbabwe. A businessman Uyu Akaurawa mushure mekunge Abatwa Achiita Nemukadzi Wemunhu muri Zimbabwe. Murume arikunzi airara nemukadzi Wemukorokoza. Saka aitaimira murume uyu painge aenda kunoita chikorokoza chake. Murume uyu anzi aizouya achiita bonde nemukadzi wemurume uyu. Zvinova zvakasita kuti rimwe ramazuva mukorokoza uyu apiwe tip off nevanhu vemuarea yavaigara. Zvikunzi mukorokoza uyu akatora foni yemukadzi wake ndokuona mamessages akaona zvishuwa vanhu ava vaidanana painge asipo. Saka arunzi akatanga kutaura nemurume paWhatsApp achipretenda as if mukadzi uyu achimudedza kumba kuti vauye kuzoita zvavaita mazuva ese. Saka zvirunzi murume uyu akabva kumba kwake around 9 manheru akaudza mukadzi wake kuti aenda kushop ane zvaida kunogadzirisa kushop. Achienda hake kunorara nemukadzi wemunhu. Saka arunzi achisvika uko varume uyu akasvika akamirirwa nemuridzi wemukadzi vakatanga kurwa. Saka arikunzi akarwa nedemo musoro akabva afira ipapo. Samukorokoza arikunzi akabva acheka makumbo ake. Ndofunga ngakuda kuwandisa bhodhi yebusinessman uyu muri Zimbabwe. Kutaura kwaTwitter nyaya iri moko emapurisa. Mapurisa akurudzira muri Zimbabwe kuti vanhu vasaise mutemo mumaoko mavo. Kana ndo nyaya tatakuigirai muzvara nasi tiudze zvamuri kufunga mu comment section pamusoro penyaya iyi.